Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Tiripo izukuri sei kunokurua. Kunokurua kwamtakadura kule. Kwamtakadura. Kwamtakadura kule naito mkomaroba. Aiwa tuliko kumatare. Si vanhu tangatamboti shanye ibichana kuvakasha kuenda South Africa. Asiko zvino takadzoka tiripo pamatare pana. Handiti. Ndaito panonga zukuru kavanonga vachibvunza kuti zvino mushonga wangu wakapera ndoita sei kunyanya vazukuru vamakaona kuCape Town nekuPretoria vanozvifambisa sei ipapo? Ndatira zukuru vangu havana kutambura nokuti mudare vakapinda kudara. So chiripo chasara chekuti kana asiri kukwanisa kuuya kuno isusu tinodamba tichivatumira mishonga. Vazukuru vangu vese rekaidi kutaura ndichiti zokai pasasekuru wenyu. Mishonga kana dambudziko rako zvisina kupora hausina kupora. Andirambe ndinodzoka pauri ndofanira kutokupa mishonga ndokubatsira kusvika wapona. Ichocho ndo chinangwa chando nokuti patinoenda kuSouth Africa tinenge tine mishonga yakalimitwa nokuti ndege inolimita inoda kuno tichikwira kuno ku Zimbabwe inoda 25 kgs tichisvika ku South Africa inoda 7. Alright. Saka maona saka takusvika South Africa tinenge takatolimita kuti right ndotokwira nemamona ake 3-4 kuti yenda makeji bichana kuti ndigone kusvika. Saka mishonga inenge iri mishonga. Saka munhu angone kurapira because course yematreatment ine mishonga inenge iri mishonga. Saka alhamdulillah kuno kundane mukana kuti ndotoziva kuti muzukuru wangu ndingi akangondiye uchiita kuti sekuru ndine muzukuru wenyu asina kupedzerwa dambudziko rake tinomutumira mishonga. Kutumira bhazi harirambi kana gonyeti kana munhu akati ndine shamwari yangu ini ndakasununguka mukomarobe kubatsira muzukuru wandakabatsira nokuti ndinoda kudzoka futi kunovabatsira futi. Saka havafane kuzoziva kuti sekuru tikangotarisana navo havachatiwani ndinodzoka pavari. Alhamdulillah. Handitika aiwa vazvinzwa ndiri kuona vamutetwa vatevera kubva kuCape Town. Ndinotenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ndofunga mutetwa pavakauya ngati zvizhinji rwese rakaona dambudziko ramutetwa rinotambudza kana kuti rinoshungurudza. Vamwe vakandibvunza kuti sekuru zviriko here zvinoitika so ndikataiwa kutori kukanganisika kweupenyu kuri kutoitika. Asi alhamdulillah mutetwa nehanzvadzi dzakataura zvikanzi zibhudhu renyu ranogona kufa. Ndikataiwa Mwari ndiye anotongera upenyu hwemunhu. Mwari ndiye watinonamata tese. Asi kuti mawanire nemafambiro atoita zviita nematangira zvinenge zvichiita fange zvinotichisa pasi spirit yaunenge wasangana nayo nespirit yedu zvinenge zvine pamwe pazvinotikweshera nei. Asi chatinokumbira chekuti kana iri ngirozi yaMwari haifaniri kuti ichichidzire vanhu. Ngirozi yaMwari haifaniri kuti itambudze vanhu. Ngirozi yaMwari inofanira kuvakiridza. Ndosaka suti tinasi unamutetwa tinavo vakauya vakauya nemunin'ina wavo tikavagamuchira. Nazvino pana muteto takambogara navo tichiti vachishatira zvatinoita vaudza isusu chatinoda pana mutetwa upenyu hwavo kuti ugare zvakanaka vagone kushandira mhuri yavo nemudzimai wavo kuti ivo futi upenyu hwavo urambe Allah subhanahu wa ta'ala zvivakomborere. Ndoshuri yavo handina zvakawanda zvatinoda pana mutetwa ndinoda kuti upenyu hwavo Mwari vavawedzere masimba. Shwiro yavo ngere kushandira Mwari asi kuti kwavakazoendeswa nako ndokwavazovashamisa kuti kozwa ndabuda munhu kupinda mubhazi rinokutakura ronosvika kucharge office rako kubvisa rikukuisa mbiri bhazi. Saka ndo pavavhunduka mutetwa kuti zvashamisa mhuri yese neveukama kubvira kuabereki kusvika kumudzimai kuti ko bhazi ratakakwira iri takati tichaenda kuparadise kuchichawa kana kuti kuislam ndovatati kujanda kuparadise handitika. Saka takuta sokuti zvatofanira kuenda kuparadise tsvene ko kwatava ndio kutsvene kwacho kwakuti vahosha kwakuti vaba matambudziko. Saka mutetwa ndo pavazoti aiwa rega nditsambuke ndekwacho kunodzoka kaipa ndione kuti kwakaipa shuwa here isu tikutasira upenyu hwakanaka kuti vawaneko ivo shwira ndiye kunama. Nguva dzese dzonotaura zvokuti ndoda Mwari asi zvimwe zvacho zvaakuitika vatsautsiwa bhazi vakwira kombi yebva yavanovabudusa muwishi. So kwavari kuenda vabva vaona kuti basi stop yatakuenda ndodzika ndezvatatoda nekombi hazvichisiri izvo. Saka vasvika kubasi stop kwedu. Saka isu takufamba navo. Ndinotenda. Handitika aiwa pakanaka sekuru. Baba namai mutetwa makati zvenyu? Tiripo vamutetwa taurisai kai mimi munhu wapasta munhu anoparidza makadii vamutetwa? Handitika takakusiyai kuCape Town pai makunzwa sei manje? changes vano tawachi
changes ari kuitika since ndakashandirwawo nasekuru pane zvandinenge ndichionawo kuti hai munhu unogona kuchinjawo anditi ayo pakanaka mushonga muri kudya zvino vanoita vachindipawo mishonga yeporrijiwo ndinota ndichiwana anditi ayo pakanaka amai mutiriwo makati zvino ndimatoda kunyanya kutaura nemi pazuva ranhasi muri mupenyu ndainzwa muchiti ininika nezvatatanga kaizvi ini ndogona kufa inini bhozi munhu wacho watiri kudhila naye ka saka muchiri mupenyu ka handiti ka aiwa pakanaka ndoda kunzwa amai mutetwa kubva pamakatanga kupinda kereke yemurume uyu makapinda sei kukereke takatanga kupinda chechi 2014 it was October takaita South Africa July murume wakatanga kuda July ndikazotevera October and then taifamba titsvaga chechi tobva tangoona tent tobva tangokuona kuti tikapinda tikanamata tikatotanga ipapo and then akambomira akatanga kumira for 2 weeks indikarama chicontinue tobva azouya futi kuchechi tikazotama pataipa pachechi tikaenda pamwe and then in the first thing takatipinda chechi akati to my husband God says you are my watchman first day achipinda ndozvaakaprofesa akataka kumuudza and then akaronda life yedu yese from that day tikataka kuenda kuchechi achikupai profesa ndobva ati God says you are my watchman saka tasika understand to be a watchman zvomina chii ndobva tashifta patatira kawana stand pamwe pairenda ipapo ndobva taenda ipapo ndobva avakatendi akati ndoda iuye nemudzimai wako mugare pachechi ndobva aita seizvozvo vakavaka mukuku tikatanga kugara pachechi it was 2015 gore tichangotanga ndobva tanga kutogara pachechi tichingonamata tingoona everything ichifamba zvakanaka pasinawo problem yatiri kuonawo uchiti ukanaende problem yako uchirapiwa uchitofamba ukatoti wondoda basa wonoda matiriro wopiwa mvura yechekugeza wotowanawo basa tikatogara for 8 years chechi it was 8 years anditi tikagara for 8 years murume wangu ndobva ndoda kumboenda kumusha ndobva aenda kumusha apa ndibva ndazoteverawo kumusha and then paakazodzoka kumusha ndobva vati aiwa kwamuri kubva kumusha menge mauya nemaspirits nemadhimoni so holy spirit hainga ale kuti murambe muri pachechi then we have to move takatowana vatoshifta mukuku wedu vatosara katuruni ndobva vati hatatoshifta vaisa property mukarukarumu ndobva imwe friend yangu yamuporisa ndobvatimitsvagirawo nzvimbo ipapo ndewekuchechi ndobva tagara ipapo ndomabvira takata pachechi it was 2022 from 2015 ndobva tatanga kugara ipapo muchigara for 8 years muchinamata pachechi ipapo and pastor vati prophet vati kuna murume wako you are going to be my watchman zvii zvavaita sawatchman anga ari munhu ari close alright ivo pakutanga vaiti ngoti you are my watchman and then kuzotanga kufunctiona vakazotanga ngati vakagara 2 years vachitoda kuti ukure spiritually and then ndobva vatizotanga kuita intercessor vachilida maprayers ngekuti vakatanga to be an usher vakabva muusharing vakaenda worshiping team and then kuzoenda kuintercessor and then vakazoanointiwa vanga vari 3 ndobva vati prophet vati God says they are prophets men ndobva vatoya kavaanointa iri Sunday vakati those guys they will be close to me wherever I go ndoenda navo kwese kwandinoenda ndoenda navo kunonamata ugoma vaenda navo vari 3 and then mamiracle watanga vachaita kubatwa naivo vari 3 ndokuti vaiti ndovari close neni handidi anyone ndobva vanoitwa vari 3 those guys
ndobva tangotofunctiona vari 3 but my husband ndi achitori mberi vaitoti akalidha prayer vaitoti unotofeel like there is something in the spirit unotonzwa the chains are falling can I lead a prayer sometimes paiti pakalidha vamwe utovunza kuti who was leading the prayer ndonzwa kuti Holy Spirit is not moving Lieberman was supposed to lead the prayer that's how zvakazoita and then akabva achitori worshiping team apa ari intercessor aitonamatira sometimes vanhu vachitorutsa kana kutoreda prayer vanhu vaitodonha kumashure akabata mike achiita prayer people were manifesting only by prayer nekunamatira vanhu sometimes vachitorutsa pakazosvika nguva yekuti aiwa vakazomuti wava down spiritually for now Prophet Madalala. Vachiti auchanamati the way you used to pray. So ndopava vati imbomira ndobva pazokontinya vamwe vakazokontinya ndopa ndakazopinda weni ndobva vazoti profita akati ai my daughter you prayer warrior kuti natanga vakambovhura neso branch kuSoweto saka vachaifamba navamwe pastor ndobva vati vangoti there is something new so ndoda kuti ulead prayer ndopa ndakatangova intercessor ndobva prophets vati iwewe a prayer warrior ndobva ndatanga kutoledwa maprayer chitobata maikutoledwa maprayer ndikazobva ipapo ndikazopinda worshiping team ndakatangwa as an usher ndikazoenda worshiping team ndikazova intercessor saka tatatu vamaevangelist in training tiri 12 tiri in training iwe 12 and then handikaleader handakapotoleader iwe vasingalead prayer vangu vaworshiping team vachiti pane vakamboti aiva undertake now Lieberman you must sit down for leading prayer ndobva takontinya wiwe tatiri 2 women my guys I lead anga asara ipapo ngati anga ava 3 some vasingachalead distage taingoleader prayer iva vatogarawo basi ndobva pandakazobva ndikaenda kumusha ine tatiri worshiping team ndobva vati you guys have to sit down because mabva mune madhimoni kumusha so mombogara for ini ndakagara for ndofunga 2-3 weeks ndobva vati you can go now but we have to deliver Lieberman and then ndobva varamba vachimunamatira ipapo haana kuzogumisira azodzoka worshiping team and then ndobva angozodecide yega kuti let me change the church ndobva aenda to another church ini ndikasara ndiri muchurch and then ndobva azoramba achienda kugweni chienda uko ndozi azobva akazoenda kumusha ndobva ndazoterawo kumusha zvekutotu taimedzeso kubva kuSouth Africa to go home ndobva azodecide kuti my sisters ndobva vati abeta kuti uye kubasa kuCape Town ndopakazoenda kuCape Town for the first time it was 2023 and then akambogara ndifunga akaenda September akadzoka early December poza kwanza akangoti ndiri kuona nyoka zvaitaura zvatosingazwisiki ndobva dzoka kumusha vakadzoka kumusha it was very bad anga asingarari kutorara akagara achinge munhu anoona samzvi isu zvatisingaoni achinzwa isu zvatisinganzvi uchitoona kuti munhu anotaura nemunhu kutofambisa malips zvoona kuti anocommunicate he's busy communicating nemunhu asingaoni ukatomubvunza asingakupindura zvaunonzwisisa ndobva vazodecidawo panenzi vakambozama kumbotsvaga vekubatsira but hazvina kubatsirika ndobva azodzokera futi kuSouth Africa achiona senge zvava nani akazodzokera Cape Town this year April ndopa vakazosangana nasekuru kuCape Town uye I was not there ndobva ndazongoudzwa kuti taenda kwasekuru tafamba so you guys have to go kwasekuru kwaHarare ndobva ndati okay ndobva vazouya nemikina wavo ndikazoteva nemuzukuru takasvika paWednesday ivo vakauya Saturday anditi ndizvozvo kuti vamutetwa vakasangana nasekuru kuCape Town ende vari kuCape Town ikoko sekuru ndopa vakapinda mudare navamutetwa nemuzukuru nehanzvadzi ndopakabuda dare rekuti gongu Mwari munomuda endi muri munhu akatendeka asi munhu wamainamata naye prophet pane zvimwe zvinhu zvavanoita zvisiri zvemwari
ndifunga makaiona video yacho kuti makaanzwa nenyama dzacho. Ndakaiona. Handiti imimi muchidzokawo kumashure pane here zvamungafungidzira kuti zvechokwadi hongu isusu tiri vanhu vakanga vakatendeka tiri vanhu vakatendeka tinoda Mwari ndizokutaura kwaita sekuru kuti murume wenyu munhu anoda Mwari zvakanyanyisisa zvamunoti izvezvi mukagara mana kuti zvechokwadi zvinhu zvaitwa naprofita dai hazvina umwari mukati. I can't say. Ini mashandiro alingaita panyaya iwe ya prophet. Ini mavonero angu ndokuti namatiro etakaita paya kwa prophet isu tanga tisina kana neruzivo rwakakwana kuti munhu anonzi prophet munhu akamira sei uye nokuti timuzive pamweya tanga tisina ruzivo naye. Chetakaita ndechekuti takangoinda tichitinoona Mwari. Hatina kuva nechokwadi chizere nezvaiye prophet. Ende chandinoona ndechekuti isu tanga tisati tasvika palevel yokuti tinganzi tinganamata mukereke yaprofet Aaron. Chetakaita ndechekuti tangotuvera kuri kuti yanga isati yava nguva yokuti isu tingasangana naprofet. Nokuti prophet anorayirwa nomweya. Ende mweya unomurayira mweya mutsvene. Kana kuri kuti isu pachezvedu tichakasviba mumwoyo zvanga zvisingaiti kuti tingati iye atigamuchire mumwoyo make kuri kuti isu nesuwo tine zvakaipa zvatichakabata. Kuti chero mumagwaro kunongonzivo munhu kana uchinamata Mwari kwanzi yane mwoyo wakachena. Alright. Mirai papa mutito. Imi amai kubva papa vakatanga kuti munazoti munhu anenge akudzimbikana sekutaura kwavaita kuti vanga vakuona nyoka kana kuti vaigona kunge vachitaura nemunhu wavasinganyatsoona. Imimi zvamungati imimi zvakatanga kuitika mumhuri menyu muri 2 zvamunotoonawo imi kuti no even pakati pangu nemurume wanguka pane zvimwe zvinhu zviri kuitika zvisiri right ndezvipi? Ndizvo zvekutaura ari ega. Ndikati zvakatanga kuSouth Africa. Pane pakambobuda kunoshanda ndobva ndangofonirwawo nomwe taitori pachechi zvikanzi mai Muthetwa murume wenyu angodzika. In fact vaishanda kunonzi kudispel and then vakanzi angoti vai offload ndobva zvikanzi angoti achidzisa zvinhu ndobva aenda wrong direction kuri kuti prophet vanga vabvisa prophecy vakati Lieberman, I see you lost in your mind. Ndona kuna mhepo inosumuka from where you are coming from and you lost your mind. Ndokutaura kwavakaita. And then takagara for 2 months. Ndobva angorasika direction seizvozvo. Pavakapractice vachidzoka kumba. Either than to come home. Munhu indaita zvekufonera nemukomana angaenda naye. Ndobva angorasa direction akangonanga kusiri kwachimhanya. Late kuma7 musi wacho kava nemeeting kuchechi kuma7 ndobva akazofona achiti shamwari ndiri pashopu yaunditora. Uri pashopu zvaita sei? Ndobva angoti yaunditora. Ndobva taenda nemota nevamwe kuchechi ari pashopu ndikanomutora. Omubvunza ati Lieberman chii chaitika? Achikuti handisi kuziva chii chaitika. Ndobva tamutora tikaiva naye pamba. Profeta akati hai uchava right uchamunamatira agova right. Ndobva angomunamatira funguva iyo yakava right but according to me maonero andaimuiti ndatoona kuti God there is something but yanga isori bad because ndakambobvunza kuti prophet vakati spiritual people like ndechitotaura neHoly Spirit saka minotoona soti kuda mogona ndoona sendinopenga but handipengi. Vaigona kuti murume vangu ukamupakura chikafu kuti aiwa handisi kuchida ndipe chirimpoto like indandotoona kuti spiritual men according to my belief nechechi aitaipinda aitokudza kuti sometimes mune poison demon aisa poison indi pasina chindaona indasati ndakwanisa kuona spiritual zvavaiona ini ndasati ndaona saka ini ndangosvika kuti okay it's normal since we are in a prophetic church saka kuita kwari kuita it's normal according to me nebelief panguva yacho iyeyi but nokuti aitoti dzenguva akagara waikotaura ari ega. And then prophet akati neniwo ndogona ndozviita ende otoona vanhu vacho kaotaona kuti chero kamupa mvura prophet atoti
teurawo chero ini. So tatotova deep muthat belief. Okay. Kuti chero ini ndikamupasadza ndasingatombowari kuti aramba arega kuridya, ndamupa mvura airamba arega kuina, ndandatojaira tatatova spiritual world iwo. Spiritual world exactly. Ndo zvatendeveri ndikati zvakatanga it was 2018 ipapo. Tikakontinua tiinda muchechi vakamunamatirira seizvozvo. Tikagara. And then another time akambozviita futi anga ari kubasa kwavo. Vahaiwa magaitsi ava pachechi vese vasingashandi. Ndobva vaenda kunogara kubasa ikoko. Akazvipa mafuti ndobva angomhanya nesango. Ndandoinda nsipa ndaudzwa nevanhu vaiva naye. Ndobva angomhanya nesango. Akasvika kumba. Asvika kumba ndobva angosvika kamira ndorangarisei pahwindo apo. Ndobva ati mupindika here mumba? Ndobva ndati achiita semunhu anoda kustroke. Anga akatodai ruoko semunhu anoda kutova nestroke. And then ndobva apinda akagara, but ndakamubvunza kuti nhasi Friday wose wakasira. Izvo anga atotiza uko. And then magaisi vakafonera prophet kuti Lieberman atiza angomhanya achienda. Tamutandira ndisati ndakwanisa kubata. Ndobva agara mumba imomo. Ndobva ndafonera one of my friend. It was a church member ndingamuti sister. Ndobva angoti aiwa mai mutete iwe usavhunduka. Une anointing oil anointing water. Just pray. Umunamatirire. And then pandakamuspray ndikamuisa anointing oil yekuchechi iyoyo nemiracle water. And then ndobva arekedza ruoko. Ndobva atova right, but anga asingataura akangonyarara. Ndikati akagara for 7 days. Anga asingatauri, asingadyi. Ndaitomugezisa. Asingarwari kurwara mubhoti. Pandiona kuti he was sick spiritual because waiti ukamupa chikafu wotaona kuti hadyi kana usina mudyisa. And then kumugeza ndaita zvekumusimudza, so ndomugezisa. Ndomubvisa mudhishi, ndomupfekedza sezvanongoita mwana. Kuti kurara anga asingarari. And then one of my friends ndobva ati rega ndine mapirisi ekuti ekuvatisa. Iwo chero kushinzi chii munhu anorara. Ndobva ndipa pirisi. Tikatomupa mapipi akati ndimupe 2 arare. Ndobva ndatomupa 2 akamwa. Haana kurara. Mapirisi acho anokudhaka, so unongodhakwa so. But angomudhaka zvishoma. Ndobva ndakuona kuti adhakwa angongoti 2 minutes. Ndobva ndangoti chega ndimuise pambeti. Since vanhu mazuva asingarara nini ndine hope because handisi kurara. Haana kurara. Akagara. Amwa mapirisi iwawo. Neustrong nemapirisi acho ehope iwawo. So ndakatoita 7, zuva rechi7 pakazouya prophet. So ndakatoita 7 days. Chara ndakagara. Sura ndakagara. Chesha chero nguva yekubuda because aitiza. Pane paakambotiza. Ndobva ndamutandanisa ndichitoscreama. Ndobva ndamhanya ndikamubatira sokugate uko. Because ndandapa vanhu vaiya kuzondiwana vechechi. Ndobva mai vacho mai vamwe vandandinavo vakadogara. Ndobva ndabuda ini ndichiti achega ndotora miracle water sezvo munhu asingadyi. Anoza akandifira pano. Ndobva ndichibuda inini ndobva atiza. Mai vakuridza mhere ndichibuda choona kuti munhu atojamba fence aende. Ndobva ndangojambawo. Ndikamutandanisa ndikamubata ndikadzoka naye. Ende kwainanga kakwa kune direction yacho yoti vane dhamu. Dhamu racho ratonzi dhamu rinoyera iro raitonanga iro. Ndobva ndamhanya ndikamudzosa ndikafondera vamwe vekuchechi. Vakatomhanya nemota ndichiti Lieberman anditiza. Ndobva vatomhanya nemota. Vachisvika ndichisvikira navo ndichidzoka naye. Prophet vakadofona achiti daughter I'm coming. Ndobva ndati all right anga atonditiza. Ndobva vasvikawo ipapo. Ndobva vadomunamatirira vakauya vakafanda mama-ushers. Vakatomunamatirira ipapo vakamudhilivhara ipapo. Akati right muchechi momo. Ndobva ndaudza kuti prophet anga asingarari asingadyi. Ndobva ati kana wabika something mupe. Ndobva ndamupa akatodyera muchechi momo. Ndobva vambomurindarinda kuzvima-hours akarara. Ndobva ati achimutora umise kumba nodi anorara. Ndobva ndangomutora ndikamuisa kumba akanorara. And then ngati akaita 2 days. Ndobva atangozviitawo zvega kuzvigezera nokudii. Ndobva atochinjawo, but inini muonera ndamuita ndangozwana like zvinhu zviri normal, but ndangova ndikadhauti kuti aiwa maita ari kuita ndisi kumanzwisisa. Saka prophet akati don't worry ndichati chiramba chinamata. Ndobva atozodzokera kemuchipiti, but kubva ipapo haana kuzomboita intercessor from time iyoyo ava vakamboatekwa nethat attack.
ndobva tongovawo mushi mutimu kusvika tazoenda kumusha. Handiti mati Prophet wakazoya zuva rechi7 handiti ndoda kupa semuenzaniso kuti mupafunge muchipindura mubvunzo inini mungatiti mudare muno muti unoshanda sekuru Mhofu handi makawaziya ka panopa mushongana sekuru achapora nini tiri vatatu. Inini sekuru vakafonerwa kana kuti nemudzimai wangu kuti Robert arwara ndinofanira kuona sekuru munguva shoma shoma kana ngatiti even kana kuti pane vazukuru panga paine vakazukuru vakawanda vanogona kuvabatsira voti asi ndira kumhanya kunoona mukoma Robert kuti ndanzwa kuti varwara nekuti sekutaura maita kuti vakanga vari Prophet Swatchman kuti munhu akanga ari close handiti inini sekuru achapora vakaita 1 week vasina kuya kuzondiona ndarwara ndinogona kuti tamubvunzo nemunhu wandoshanda naye kuti hapati all these years ndiri kubatsirwa neumwe vamwe vanhu ivo sekuru havasi kuita sei havasi kuya kuzoita sei kuzondibatsira vaitwa nemishonga yacho muno handiti asi havasi kuya kuzondibatsira vanzwa nemudzimai wangu kuti ndarwara voziva zuva rechi7 imi maudza Prophet kuti Lieberman arwara adai so votora nguva yakareba zvakadaro vozouya kana kuti mozoenda nemurume wenyu kuchechi kuti azobatsira kana vozoya zuva rechi7 zvinorevei ipa no ipapo ini according to me ndakatodhauta because I end up ndopauya vamwe maprophets me ndovakati zibhaibheri roti gara trust God no man ndomashoko ndakataura iva ndobva vanoudza Prophet kuti memutete anenge ava kudhauta because atondudza mashoko kuti trust God kufanira kuti ava kukudhautai nokuti mwamusi kuenda kusituation ndobva ndamuudza ndikati indekamuudza ndikati aiwa ini situation iri kundiremera kamangondirega ende ndiri inside the church kamangondirega ndakadai moda ndizviti sei Prophet vakazouya vakazoti aiwa inini kuuya to attend to situation I must ask God first. Must I go or not? So I was waiting for God's time to attend for your situation. So because ndaitorí muchechi, I just believe it. Kuti how right saka ndizvatu zvazvinongoriwo. Because ndaitorí vamwe ndikati all right. Since vachingoti chega chavanoita, I must ask God. Ndangoti all right, it's normal. But inini mazuva chacho mazuva awo acho ndakatombodhauta ndikati how come? Kuchingoya vamwe vachingoti hai shandisa miracle water shandisa kuti ivi zvoitwa sei zvakatondinetsa neni ndipo vakazotaura iri Sunday vakati aiwa vana vangu inini ndikwanisina ndimumba mema-daughters mema-congregants I'm a prophet, I'm very sensitive ndotouya kumba kwako kuyo situation ndotanga ndabvunza Mwari kuti must I go now or when? Saka alright saka havana vakazotaura kuti panguva vakabvunza Mwari vakavati musaende kanotenda according to ivo vakati ivo vakakamira God's time and then pavakazovakati kada ndakauya inini ndisina kubvunza Mwari he was not going to be helped kana ndauya inini anga singapore so ndiko ndazouya nhasi because Mwari vati go ndasona ndamudhiliva akadi kava right iwo wakanga waintercessor kuchechi wakanga waintercessor kuchechi ndinoti waimbosangana kana kuti vamwe vanhu vaigona kuuya vachiti mai mutitendoda kuti mundinamatire ndarwara kana ndaita so vaisangana nazvo handiti aisitaingona matangurida maprayer ini paiti kuchinzi maevangelist vamunamatire vanhu ini ndangoenda kubheki ndangova nethat fee kuti what if ndikadeliver ndangori nefee what if I pray for this person and then that demon enter to me because I can't see spiritual so ini ndaingoreda maprayer when come to pray for people ndandisingaendi ndaitowanda saka ava ndo vaende nevamwe ini ndaiwanda ndasingatodi ndichizviudza kuti aiwa ini ndaingona that thing kuti I can't pray for people ndisingaone spirituality demon riri umo idemon rakadini ndio Mwari vangonipawo that wisdom so ndasingatona matiri vanhu but maprayer ndailida and kana ndalida maprayer things were happening but to pray for people no asi example yandakupai mainzwisisa yekuti ngatiti ndarwara nemapinduro akaitwa naProphet kuti ndarwara sekuru vobva vati munomu handisi kuenda kunoona Robert nekuti mudzima hausati wandipa mhinduro yekuti enda unomuona ndingagudzikane nekushanda kwasekuru no you doubt kana even muchiti mimauya panapa kuzobatsirwa munoti ndo mishonga inopiwa vanhu nasekuru vazopedza kuti vazukuru chimbobudai ndambotanga ndabvunza midzimu kuti ndovapa mishonga yakaita sei handiti kungotaura senyaya
Prophet ndichinzwa muchitaura especially muchitaura nehama dzavamuteti kwatiri Cape Town munhu wamunotya. Yeah, because aigachitsisati Bible don't touch not my anointed. Don't ever gossip a prophet. Don't ever talk bad about a prophet. So, like, in the title gomuhla, not in Then initially I should have kuvunza ipapo kuti zvakadero uchiziva kuti kunonzi touch not my anointing. Then if you have a time might make kuti you search in the Bible, because if we uri kana waifamba na prophet as a believer, sometimes zvimwe zvinhu haufaniri kungozvitora nefungwa dzokungoti sezvo zvangotaurwa. Manje mubvunzo iyoyo vamuteti ndinofanira kunge muchitotitaurira manje kuti makazvisecha here. Mamutori too close. Ndimi futi makatoti kune mudzimai pamwe hande kukereke ende ndimiwo futi mainzwa maima spiritual ende mukadzi aranyatsotaura kuti ine I was not spiritually strong kuti ndisvike pane imwe level asi anotopupura kuti murume wangu makanga mave pane rimwe danho. Asi kuti imi mubvunzo iyoyo hausi wenyu, mubvunzo ndewamaimutita kuti murume munomutya sekutaura mamapo maexamples ataura kuti don't gossip about the prophet, don't talk bad about the prophet. But muchitsinira zvitaura nemurume maizvisecha here mubhaibheri macho kuona kuti zviripo zvekutaurwa nemurume kuti tisata amirai mamuteti kana kutaura naadzimai. No, inini I forgot, but inini ndinokonzerwa kuti believe in a prophet. You can't believe to God, you also believe apana prophet vanoona namaziso. And then you can believe in the prophet will prosper. Iro nasa ndasangana naro ndaingodzwa chitaura but I never search it. Iro rekuti touch not my anointed. Makanzwa sei vachikuti mabva kumusha maatakwa nemadhimoni murume nemukadzi? Ndakatotaura zvokuti vakatozvinza tikatoda mukumeeting. Ndakatotaura one of my prophets men. Ndikati ayo imimi is a place of delivering. Yes. So imimi kana muti isusu tabva namadhimoni mudzingwa muchechi wakuti isusu hatichaqualify so moda tenda kupi iwo vanhu vachitotiza uku kune madhimoni vachiyati kuchechi. Ini maonero angu panyaya iyoyo kereke inenge ichitungamirirwa nomunhu waprofeti. Profeti haazvitumi kuinda kunoita basa raMwari. Profeti anotumwa naMwari. Alright, vamuteti mirai ndoda kuti mupindure mubvunzo wabvunzwa namai kuti kuchechi isusu tine madhimoni tinotoenda kuchechi kunodhilivha asi kana tiri muchechi taakunzi mimi mune madhimoni budai zvinorevei? Kubudisa munhu kuchinzi ane dhimoni hazvisiri izvo nekuti munhu kana achipinda mukereke unenge achipinda achida rubatsiro. And kana awana rubatsiro then ava kuinda ake akadini akasununguka. Chimirai ipapo saka mai muteti wamabvunza prophet mubvunzo yekuti akwe mimi isi tiri kuuya tinonamata panapa taatakwa nemadhimons and you are supposed to be delivered. Vakati wandakabvunza ini ndi umwe wakamana prophet iye haanakwanisa kundipindura akangoti this is a holy place. And kana prophet vati you guys hamfangi kurara pano hamupikisi. Iye ndobva tofanira prophet vakatotidana following day mumeeting vakatoti ndine problem yekuti masanzi ari kuti handina rudo. Ningi akambo I can't mention their name. Vakati ningi akamboti handina rudo akasiya chechi. Imimi vakati iwe maimuteta ndekutrasta but zvawacho zvawataona handazvinzwisisi. Ndikauza ndikati aiwa ini the way ndakanya ndatritiwa ndipo matuma vacho ndisina kundifadza. Because vatomutreata like munhu uye anotori demon akazoparadza chechi. Demon possessed because vakatoudza kuti this is a holy place. So you can't even sleep here. This is a holy place. Zviro nokutaura kwakaita aitoti nzvimbo yatiri ine maangels. Chero pakuinda kwatakaita kumusha pakatoita nyaya yekuti waiti tinofangwa nokuti tatiri vanhu vaiklina paaltar. Akati muchenjerere kumusha nokuti munogona kuatekwa kusangana nemiedzo yakawanda munzira zvokuti zvinogona kuzokunetsai. Isi taifunga soti kuda
zvingaita nema asi tikaona machanges vavo achiitika ende matambudziko iwawo achiitika asi nehangu panyaya yose yakaitika iyi yomukereke pane zvandinoita sokuti ndaiva ndine kusaona zvakanaka nokuti chero ndikatarisa pafamily yokumba hakunhe kwambova nemunhu wakambonamata hakusati kwambova nemunhu wakanamata ndini munhu wokutanga wakatotanga kuti ndava kutanga kupinda kereke saka munhu asinganamati asingatomboendi kuchechi nomunhu anonamata ivile achishandisa zvomweya mimweya inovashandisa haingafanani panodova nokugwisana nokuti chero ipapo ndichinyatso kuti ndiferefete kwaibuda mashoko akati wandeu nenyaya yekereke iyoyo kubva mufamily kwava kusina kana nokumbotenderana makanamatirei mukereke iyoyo zvakahodini zvikadini saka profeti wenyu uyu muprofeti Rudzinyi pamwe pane zvavaiona vamutitwa amai mutitwa pamakanzi imimi pamakanzi yaimimi ndimuno clean paaltar vamwe maduties amainzi munofanira kunge muchiita imimi murume nemukadzi asingaitwi nevamwe ava ndapi? Okay, paaltar tai clean but not isistiri to prophet zvaita vada muhamba nemarried people. Okay. Because vati inini Holy Spirit aduti chero paworshiping team vaita vanhu vari married asi married vaita such a spiritual you don't have a boyfriend. Kana a boyfriend you don't talk to your boyfriend. You like mungo communicator motos visa vakuru and they get married. Vava singadi zvazvo kuti kujola. So isisi paaltar vakati trust. Okay. Zvekudoreresa. Because pava nealtar pane inonzi prayer tower. Pavaipinda napo pozopinda muchurch nekuoffice kwavo and then paaltar paicleana inini naiye nekugadzira maruva and then now some of the evangelists not all tati vaselected vaitoshanda ipapo nemuoffice muoffice maicleana inini nasecretary wavo aitori married nasecretary and then pandakazoita nhumbu ndikazotawo pandisingachakwanisi kucleana ndivo vaicleana muoffice maitoki navo secretary so altar avo yagara taitoziva kuti haungoswederipo paaltar chero vaikina kuchechi paitawa nepavaitogumira apa from here to this side ndemaimuteto vamuteta vanosvika pacho paitana maitira semaintercessor papasina nopacleana ndinda pacleana nemamwe maevangelist so pandasingachakwanisi ndekucleana pamusoro pealtar and then my evangelist will clean up pasi. Initially ndichida kubvunzawo mukadzi wangu kuti sezvo iwo waiona zvose zvichiitika mberi kwekereke zvaikudzidzisa chinyi nokuti handi wakanzwa kuti mitemo yose haiwaipiwa uye since wakazviona zvose izvozvo wakazvitevera here wakazvitevera mune zvokwadi kuti ende wakazvibhilivha panguva iyoyo chero uri ikoko chero kuzvitevera kana kuti kuzvikaidza chero pane zvimwe zvinhu zvawaiona kana zvaitika panguva uchamborarama kunze akuye ndingovhunzawo ipapo mubvunzo wacho mawanzwisisa mambopindura zvangu kwandiri asi mawanzwisisa ndatombokubvunzai mubvunzo wakada kufanana naiwe mukati asi inini ndiri munhu akanga apinda mairi chechi handiti zvokuti ndione zvimweka pamwe kuna totanga tozviona chi mabuda izvezvi kuti zvinhu zvezvi asi panguva iyoyo mataura kuti mimi iwe so deep into the church and the prophet zvokuti kuti mutione kuti zvinhu zvakanga zvakaipa ndichinzwisisa mubvunzo wamutetwa uri kukona pichana uri kutaura kuti imimi mai inini naprofeti mutemo wamanyanya kutevedza ndeupi handinonzwisisa nokuti amutetwa ari kutaura kuti iwewe parespect pakugarisana wakaone good respect kuna prophet than mutetwa so mitemo mimwe yacho yamaizokodana pamwe pacho kuti mutetwa aitadza kutaura nekuda kwokuti iwewe zvine zvitaura kualtar waione respect yakakura kuna prophet so uyu ndo paari kubvunzisisa kuti imimi muchizvitarisisawo maionawo sei
isusu tinotaura kuti zvizhinji idzi dzahurukuro tinoda kuti titaure dzimwe nyaya dzanoda kuti tidzoke nadzo kuti tifambe namukoma Robert tinyatsodzwisisa. Muri pakati iwaona kuti murume wako uyu ndozvaari handitika hauchasiri mubvunzo wamukoma Robert hosha kana kuti urwere wauri kuziva usina kuvanda wokuti orati murume wako aona kuti arwara rati iko zvinozvi hendi yedu isina profeti yaita fange yarengedzera chakusangana hosha kana kuti urwere wauri kusangana nawo pakubira kwamaita chechi usiri kupera ndeupi ende matambudziko acho ndeapi yari kutadza kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka. Wow, right. Since ndabva kuna prophet. Yes. Ndingati ma-problems ndingati kubva ndabva pana prophet ipapo ma-problems acho akawandisa. Nawanda. Sei. Because ini ndingati ndabva pachechi ipapo tese kamoenda kumusha hatisingagarisana zvakanaka like yatori hondo every day. Every day takatanga kugara pamusha pavabereki ndobva yange uri noise hondo every day mai vacho vaigara vakatobata and then ndikazovaka musha andingati akazovaka ndaCape Town ndobva ndasara ndikavaka musha akazodzoka pakazodzoka akati kangogaragara kuda zvema 1 month tiri right ikatanga futi noise like anga that's not ndiri pamuromo no zvanditori chereye ini I'm a submissive woman kutosubmita in truth and spirit so aingoti akagara ngoti hai wandituka sezvo ndambotaura kumashure kuti aikutaura nevanhu isu vatisingaoni achinza mavoice isu atisinganzwi so aingoti unondijairira wandituka une nyoka yatova noise ipapo kuti kwava kudonhonga zvinhu kwava kudogwa neni ndisina kutaura ndaitotiza ndofunga kana kumusha kune zvidhomaka zvotondiziva because aingochera kuma 12 usiku otomuka uchatogwenderedza dhoo yadova noise zvadini ndoda kuti ndinyatsokuti ndikutsanangurirei kubva zvichiitika izvi zvakahoita kuti neniwo ndichigumisira ndichizvifunza kuti ko mukadzi uyu kureva kuti wakanga ari kukereke here kana kuti waiva achifoserwa kuti anamate iye nguva yake isati yakwana. Sekuru ndakatambudzika nemudzimai uyu macomplaints echihure kubva ikoko kukereke ende aingonzwa mamwe ndichizvionera kuti mukadzi uyu ari kunetsewa nemweya wechihure. Amane ndibira mamtiro andimaiti mamwe mainzwa zvimwe maizvionera tiudze zvamaiona kuti zvamaizwa. Mukadzi uyu haagoni kuvanda izvezvi ndikakutaurirai ndisati ndambonoenda kure ndatoti ndizvezvi handini ndabva kuCape Town iye ari kubva kuBulawayo ndiri kukahlamara ini ndichinosecha mumabhegi ake imomo ndikuwana apacket of amacondom even that paper rakatovhurwa chero izvezvi I can go and take it ririmo rinotoripo rinotoripo then rakatoratidza kuti rakatovhurwa rakasungwa so like ibepa rechingwa then rakaiswa makondomu mukati then rakatobvorwa so panotori neehole yekuratidza kuti anotobvisa makondomu neipapo. Mireva sai mamtito mutaura kuti makabva kuBulawayo nepaketi yemakondomu nguva no izwa nyaya iripo handiti indakati ndiri kumusha ndanzwa kuti auya kuno ndobva vamwe vati aiwa ndobva ndati amai ndasingashandisi any family planning ndakangogara handisi kwamboenda kuna baba Tumi what will happen ndakangozvigara since ndisati murume wangu apo handachandiri kushandisa ini ndichero bepa racho rechingwa kurivhura nawo ndamborivhura ihembe dzakabva kumusha mai vakati allright kumusha kwacho aita vako ndiye akanomatra clinic anotariko even now anomaziva makondo macho yaya anotomaziva iye ndobva vati allright ndobva ndati mukatsvaga mumba mirai vamuteti wamirai akupindurei ipapo ndoda kuti mugutsikane neansa ichi yaipapo zvadeni sezvozvo ndobva ndavanza kuti pakati pane zvinhu zvababa Tumi ndavanozviziva musazvirasa because mukazvirasa kasha vanogona kundinetsa kuti wazvakaenda kupi ende zvakashandiswa nani. Ndobva mai vati aiwa
to me mwana wangu first born ndichamurayira agonotora akusira mapiritsi neizvozvo saka kuti ndirivhura ndinoti munei for now I don't want to lie sekuru hanzi andotorivhura so far zvakave musi wandauya inini ndobva ndangokanda mubhege ndikati since ndisingazivi kuti chinchonoitika zvinhu zvakatibva kumusha even mukafanira mai vake now mukafanira mai vake now ane mhepo inomunetsa ende mhepo iyi iye haasi kuda kudini haasi kuda kuti ende chinhu chaasingavoni ndechekuti haasi kuona kuti ini ndava kuri naye nenyaya yekuti iye unokudza chinhu ende achichikudzira pabani ende achichiratidza uku iye anozviti iye mukadzi wemunhu but then mafambiro ake nezviito zvake hazviratidzi muri kucape town vaita sei tombobvisa zvamaona izvezvi ndiri kucape town aya muri mese kucape town zvamaiona kuti mukereke mukadzi wangu anenge ane kamweya kechipfambi ndezvipi ikoko kukereke ndikakuudzai mastories ariko akawandisa pane vamwe vaitosubmita kuna prophet vaitorara naye ari kuchechi aitochinjwa chero prophet vaitoti vachindonopinda nedhoo ravanopinda naro waitonzwa achiti nhasi handisi kupinda nedhoo iri chikonzero ndechekuti mualtar nzvimbo iyoyo nhasi pakasviba chero paaltar sometimes saka prophet vachizviona zvamuri kutaura vaidi kudzinga mudzimai wenyu sekudzinga kwavakakuitai kuti mabva kumusha nemadhimoni vakaona kuti altar yangu iri kusvibiswa namai mutetwa vakadii kuvadzinga ipapo manje ndipo inineniwo ndaakutoita doubt saka makutoti prophet manje wanga vaine karelationship nani namai mutetwa because of ivo kakutidei vavara vakavimbika vainga vachazoita sei izvezvi ndichitaura panyaya iyoyi yemakondomu iye unoti wabva namakondomu kumusha iye haana kubva namakondomu kumusha ini ndakabva pano ndakabva ndikaenda kucape town ndikati ndaenda kucape town iye akasara akazodamwa kupi kubhurawa nasisi vake then panga pasina kana any plan yokuti tingasangana but naye vamutetwa maya ndibvunza zvakuti yaitaure inini nemi sevarume mukadzi wangu unzwa kuti inini ndauya ndiri kuno arikuda kundivhizitira iye anga achiita zvechipfambi chake angauye nemakondomu iwayo kwandiri kuzondiona mozati chinyi handisi kuvarambira handiti asi ndoda kukubvunza tingotaura senyaya kuti alright tomboti even imimi manga muri kwamuri kana kuti kucape town muti mada kuenda unoona mai mutetwa kuzvishavani mungatakure makondomu amakasiya muchiita zvamaita ikoko muchiya nawo kuzimbabwe zvinoitika pakuti kana kuri tati sezvo ndichivanda wagara munhu semunhu anovanda unogona kusenga munzira saizvozvi chinondikatlamadza ndechekuti iye wakabva kumusha ini ndandisina kana any plan yokuuya kuno yanga isipo kana plan iyoyo then chinondikatlamadza ndechekuti iye makondomu iwawo ndakaona plan yekuti muye kuno yanga iripo plan yekuti muye kuno kwazobatsira kwasekuru yanga iripo kubva kuhama dzenyu nekuti vanoziva kuti vamutetwa vari kurwara saka sizvo sekuru vakatanga kubata dare iri ende vachiona shanduko yakanga iri pamuri ndo vakakutsvagirai mari yebhazi nekutumira kana mudzimai wenyu kuti muite muye kuno kuzoita kuzobatsira amutetwa nadzimai wenyu mubvunzo wangu amauti mazvesa nyaya imwe handiti urwere hwandabvunza hausiniwo urwere hwandabvunza ndoni makondomu wokuti ime vamutetwa mukasangana nemudzimai nhengo yenyu inoita dambudziko amutetwa ime mudzimai enyu akasangana nemi anorwara handizvo ipapa ndizvo here sekuru zvekuti kusangana torwara iye anoti kana tikasangana anoti ndine mudumbu but anoti ndionza mudumbu inini hayo ini on my side nhengo yake yenyu haitsemuke no that's not me and then zvakaitika kuti we end up condomizing akati iwewe ndikasangana ndonza mudumbu to my surprise we continue to condomize after that still ndikatobvunza kati aiwa zvati protector why you are still uchitononza mudumbu because apa to protect so which is iwo zvokunzisa mudumbu zviri out of me zviri mauri not padiri because takatoshandisa it was ndikona kuti muna January this year patakaenda ku January papo this year ndobva patakaenda kumagrosa
akaenda kukliniki ndikauya chiva akabata plastic reblack ndichisecha ndikwana chiti zvinhu zvangu ndisvika kumaternity makondomu akati tafunga tishandise izvozvo ino right no problem ndingakupikisa we continue using that ndaitoziva sekuri kuti inini makondomu gumisara apinda mumba maitumi handidi kuti ndikunyepere kana kuti ndiinde kure newe ndakaona nenzira yawaifamba nayo kuti haisisira kururama unogona kundiurayisa kubva takabva kukereke sekuru handidi mbokunyeperai izvezvi mukadzi uyu iye unoti mukadzi wangu asi iye hasisimo kwandiri zvamuchose nenzira yaanozvibata nayo unozvibata uchapa imimi ndima kuti kumwoyo kwenyu mudzimai makure naye nokuti haasisimo mandiri izvezvi ndikakutaurirai kubva but makamuudza here kuti handichakuda ndakamutaurira handina kutombomupanzira ndikati maitumi saka pamakaona achitoya pana makachamusika chakatoita chikahlamadzo kuti vakafonera maitumi sei kuti avuye kuno nokuti ari kutongozviraramira upenyu hwaanohope muri kuandastenda situation yemurume nokuti mukadzi kuti anzi mukadzi ndogara newe ndichikuti uri mukadzi saka pa tiri kungomupa nguva yekuti ataure zviri pamwoyo pake so titore seprocesi yekupona because zvikaramba zviri maari zvinogoramba zviri kutaurika zvinoramba zvichitaurika pamberi avo itoziva kuti mauya kunogona kuti murume wenyu munomuda ende mhuri yenyu munoida ende muda kuti mubatsirwe saka ndochinja ndoda kuti mise ipapapo handiti saka ikaitumpe nguva yekutaura zvaari kunzwa kana kubva manzwisisa kuti dambudziko rakaita kuti paite dambudziko rohombe mukati mekereke nemusha wenyu hosha yakava papi yakava pakuvimba here kana pakusavimba handiri manzwisisa kozi togonodai handiti mugonotadza kubudisa chokwadi asi chokwadi chiri pachena unoona nawo patinotaura iso tichiti tiri kuita zvinhu zvespiritual ndofunga kuti mataura navo dzese handiti inini ndabva ndakupai time yekuti mutaure namukoma Robert mataura namukoma Robert ndabva ndazoti regai tichibuditsa handiti nokuti chandoziva chekuti munomu murume wenyu tichimubatsira pane urwere waanawo handiti waanotaura kuti inini sekuru ndikarara ndamubvunza kuti tiri kuCape Town ukarara nemudzimai yako unonzwei ndinonzwa 1 2 3 handiti so imimi mamuri muchechi mweya uchishanda nemi chinoshamisa ndechekuti inini bofu anozviziva kuti kana arara nemudzimai wake kana arara paarara pese kana pasinganaki dzendare rinori anoziva kuti kune mushonga unofanira kugezwa kuti ndichenurwe ndoye mudare wakanzwisisa nditi so iwewe prophet haashaiwe amending because prophet ane mukadzi handizo profesa anoda vanhu vese vane vakadzi saka tisingade kunzvenga prophet ane amending inomuchenura iye akabva mumba make nebonde nemudzimai wake right o prophet ane amending inomuchenura kana achibva kumusha because iye paari prophet vanhu vari kumusha vese havasi maprophets ndizo right saka imimi mukaenda kumusha kwenyu matane madhimoni iye akaenda kumusha kwake haana madhimoni zviri fair ndinatipamuti mupindure papo zviri fair here because imimi pamakaenda kumusha handitika vakakuti kwamuri kuenda kuchengerera kuti munoya makaberekeswa madzoka kubva kumusha akakuti 2 weeks right pa 2 weeks murume wako abva arwara abva abereka futi some days asina kuatenda urwere inini mofa akarwara apa handiti akafirwa inini ndikafirwa ndine mudikiri wangu inini akana accident handiti ndatombudza kuti right nezuno mudikiri wangu akadai tiri kuchechi kwedu kune hama ino yekuchechi tinoti baba wedu akadai tikaenda kunhamo isusu tinosvika panapa beside kuti ndisekula japo ndinotora mushonga ndonogeza handiti ndosirwa mvura beside abuya kana kuti hani ndosirwa mvura even muzukuru achitipa mvura ndotora mushonga wangu ndogeza bofo zvakaimwe chete so ini tikapedza 7 days urwere uyu hatitika iwe wakatodzi zviri dani ndopane question yemurume wako akati iwe zviri dani chimbodai so iwe ukawana vakusesekedza uchienda kuchechi uchiti vachauya kuzotikuta maererano neurwere uyu urwere murume wako hausi kurapwa hausina munhu ari kungouzwirawo zvake semwana wesangano asi munhu anofanira kurapa murwere ndiani mwana wesangano ine kana kuti ndiprofet saka profet havasi kuuya urwere uri kuita se handiti kona saka hosha yako nemurume wako pakuzosvika kuti murume wako akufungire dhimoni rinouya
Handiti ende rakakuafectai ende profeti vasandongedze vanhu kuti kumusha kwako kune uroi. Profeti ivo ndio vakasika hosha iyi pamurume wako ndokuti murume wako ndeiwewe. Handiti nhasi unobva muchechi unoda here kuti bofu ndikuziva kwanita nhasi kana bofu akanzi vasiye kushanda nachapo vakarwara mudumbu akatadza kuziva mushongo mudumbu chete vanotogotora kagozi vaiuchira vatogotya kuti vaitaiudya. Handiti right iwe waichana paautari muchigeza autari muchicleana pese panofamba netsoka dzaprofeti dhibi vakatrastwa. Right nhasi uno murume arwara profeti vaifanira kutora nguva yakarebesa asi iwe vakanyepa kuti zvanzi dhimoni riri kubva kumusha kwani. Hanzi ndotanga ndabvunza Mwari. Mwari wavanobvunza ndi upi Mwari anotaura kuti 7 days Mwari asinopindura. Mwari anopindura ne1 day. Ndokuti ndosaka tichipinde pamberi paMwari. Murume wako kana akakuudza kuti iwe gozi wakaramba uri muchechi ubva kuti handisi ndakazokudhauta panguva iyoyi zigamuchire nokuti profeti vakasika honye mumba mako kuti iwe nemurume wako musawane nekubatana murambe muchikirashana. Isusu ndo hosha yatisiri kuda iyoyo. Ndo yavakataura kuti profeti kana akataura kuti profeti vanotyisa. Profeti munhu waMwari haachise. Magaya makandiwa havatyise. Bopetuka kuti profeti zvamanditira izvo havarapi. Asi profeti kana vakuvhundutsa vanhu even inini achapola chachaini nganga dziripo 100 zvakakofanana nemaprofita aripo 100,000 inini munhu akatisvika bandari rangu anozokondishini achapola kuti ndosaka titaura isusu tinogara apa todya sadaka togara apa toita zvipi. Handiti ndanga dzese dzinobuda pana mukoma Robert dzinofanira kukurerukira because dzakazvipira kubuda pachivhitivhiti Dzichibatsira vanhu. Handiti saka profeti kana akubatsira vanhu hazvifanira kutyisa. Right nhasi uno iwewe girozi yakagara murume wako yaiponesa murume wako yadii kuuya kuzotaura kuti profeti because girozi yake neyaprofeti dzaishamwanidzana dzaivakidzana akadziona kuti dzinoshamanidzana yakadii girozi yaprofeti chopu kuti muranda washe arwara. Handiti muprofita mukuru anoziva kune varanda vatevedzeri vake even akavari kubhindura kana kuchiuya tsaona ndokuti imbomira ndaona pauya hosha. Profeti akaziva kuti uyu acharasika njere vakadii kugadura dariro. Uri kupaona chirwere chacho. Saka chirwere chakazokura mumusha mako wotomboshinga. Handiti paota kuti dai mhanya ndichidii inyaya yekudai musha wako dai wangosingade musha wako kana pano dai ungosipa. Ndokuti mashoko yakasangana nayo iyo yekuchengera nayo tinoyaziva aripo. Iwe unochengera iye anochengera ende hosha iyoyo makatopiwa kuti mupasanura nemusha iwoyo zvino musha wausi kuparara. Manzwa baba uyu mtetwa musha embomira ndiri kutaura musha iwoyo hausi kuuparadza ukuzwewe mukadzimai mungafungirane. Inini ndinofunga kuti pauri inini ndiri munhu akasununguka mtetwa pana muri kurapwa. Handiti ke mune nguva yakareba muchirwara munotaura kuti aiwa sekuru uku kudare uku kwabatisa uku kujeri. Handiti ini ndinoziva handina kutanga nemi vazukuru vangu kana ndichiti mucharapwa pano mucharapwa pano ende tinoda kutokugadzira sezvo mukutaura kuti zvichemo zvokutaura iwewe watopinda mubhegi ukatovheta ukati bebi uyo mukadziwa akatokurongedzera kuti baba vaye kusvoto yako kukangotanga kuti nyota yako ipere regarita kuri pasulini. Saka pasulini yamutetwa kuti isvike igare mudare umu dai yanga ichiitirwa chipfambi dai ndakamudzika kare mukadzi wako pasuli yedhe yako. Saka iwewe ndakutokutsvagira ndichakupa mari utsvage nzvimbo yekuzororera noti musana wako wanzwa mutetwa hapa mutetwa vanzwa ndichaziva zvokuita ndaziziva urwere watora nguva yakareba uye asvikira pano iwe wasvikira pano ndide kurapa. Saka zvese zvokuti mimi pamuri hapana chipfambi chinofa chaitika zvezvokuti iwe neshungu nemurume uyo ane shungu nemurume asi chiri kuitika hosha iyoyo yanga ichikusvota iyoyo mumwe achititosvotewa mumwe achititotsemuka mumwe achititobuda ropa. Ndosaka ndakakutaurira kuti periodi yako iyoyo munomudare unopinda nayo nekuti haichisiri periodi kurwara. Wamvisisa ndakange ndapedza dare rako asi munhu akangoti 1 day tinomudzoti aiyo periodi usapinde yakasviba asi yako hatichaichi taakuziva kuti urwere pane period pane urwere. Wamvisisa bozi pane kublinda kwekubuditsa kwakuita feke kwokushidwa. Saka urwere wenyu vanangu mabva kusangana urwere wangu vanangu mabva kuchechi handine basa nayo kana ukatotodza sekuti ndiri kuperiodi ndokukudza tigara apa uchatozvichenura futi tichikupa mushonga uchinja kusvika wachena. Handiti
asi bidreyo wakachengeta iyo ichengete amuteto avo musana uzorore ende wakatogona because ava wakatoshandisa mubaibobu ndokuti vazorore shuku kuti vapota achidongedza bitu batisi kuda vadongedze vachangotsvaga zvimwe zvinozotikanganisa tozowana zvirwere ndo pane hosha atinotwisisa saka urwere wenyu wese uyu ndakauona ndakauziva vantu vamemutetwa namutetwa zvimwe munozowedzera zvenyu alhamdulillah achamolandini 1 hapana 2 hapana 3 so zvichemo zvenyu zvese zvamunoda kuisa hosha hapana anofungira mbiyaga anditi iwe unoda kuti adzi mukadzi wangu mukadzi yako unoda kuti murume uyu haanzwe nemadhiresi saka pana akanaka kapa hai sekuchokwadi mukadzi uyu ini ndininda hangu chero nevepasi nevokudenga hai handidi kana kumbonyepa ndamisa mavoko hai handiko kana chero izvezvi chitaura kudai ndatori ne6 months chaidzo handigoni chero nokupinda naine mumachira chero nevanhu vandinoziva vanosangana navo mumachira handitorina kana nerokutaura handakana kana nesaizi navo vamwe vanhu vacho zvokutoti ndinotomutya chero kungomubata chete chinhu chinototyisa chero naizvozvo kuti ndinoti toenda naye kumusha handina kana exhibit yokuti tingagara tikararama sei nokuti dei iye anga ari munhu anga akarurama chero pakushandirwa kwedu zvanga zvichaitavo nenzira yairi nani chero nomweya wanga uchatibetseravo nenzira yakadini vamutetwa kubva pamakatanga kurwara vatanga kurwara nini nemutito aiwa ngotanga kurwara pamakana kuti munhu akurwara asati atanga kutaura izvi mati 2018 but zvasinga kwandiri zvasiri strong mira ipapo vamutetwa kubva 2018 2019 2020 2021 2022 2023 2025 mudzimai wenyu achimira nemi mukurwara mudambudziko renyu tisataisa zvechipfambi chake mudzimai wenyu aimira nemi dai akakusiyai kuSouth Africa pamakatanga kurwara mungadai muri kupi zvakaitika ndezvekuti chero ndiri kuSouth Africa pakurwara kwendakaita ini ndakakahlamara ndichiona mudzimai wangu achipinda pagrupu yevanhu aiva vari vavengi kwandiri ndizvo zvakandikahlamadza nekuti chero pakanyuka chigwere ichocho sezvendakataura kuti chakanyuka ndiri kubasa then pakaita kamusangano ikoko kukereke and iye mudzimai wangu ari part of the group igrupu riviro grupu rekuchechi chairo that's why ini ndakazwa munoriziva maimutezvo vaiva vachitondi initiator ini maonero endakaita chero nokuna matiribwe kwendakaitiwa nemuchinjikwa weblack wendakaona ndichina matiribwe achiwisigwa this side achiwisigwa that side achiwisigwa handisati ndazviona profeti kubva ndirini profeti vachindinamatirira ranga riri zuva rokutanga zvichiitika izvozvo zvakaitika havapedzi kunamatira kwanoreva ndifunga ndambotara mumashure kuti akagora 7 days aiwa pane paataura kuti ndakanamatirwa ndichiona ndakabva ndaona kuti uku kuinishietwa kusi kunamata I was there sezvo ini ndichikada kutaura kuti ini spiritual asingaoni but I don't think so because mchinji kwao unotaura profeti vakangouya sezvavari vakangomunamatira nemaoko pakaita maashers aivapo ipapo vamwe vaitaura muporisa achibva kubasa maporisa anofamba nefutika aitaura kuzoona ine muporisa asi kuti profeti vadi like muporisa wacho inotori close friend ndomunasa sister every problem aingomira neni saka anga atouya kana profeti vauya vachida maashers painge vane 2 ndobva vati aitiza paina matrigo because aidza kuti angari under demon possess so vaita chinomatira achida kutiza kurisa kuti atizi ndobva muporisa amugarira padhoo akatodzika mota achida kutotiza ndobva asangana nemuporisa yachidi achida kubuda ndobva atovhara dhoo akamira muporisa akatopfeka full uniform vaporisa ekuSouth Africa anofamba nefuti ndinga makambovaona sekuru ndobva angosvikira padeliverance ndobva asvika achingosvikawo vachida kutotiza ndobva atomira padhoo ine ndakatogara ndakabata kamwana kangu kari kadiki ndagara ngomukona ndakatarisa vachideliverira
saka zvokuti muchinjikwa black handambozviona nekuti chero zvinokuda zvaiona spiritual. Asi imi memtito muri kugamuchira kuti murume wenyu ane dambudziko ndada kubatsirwa. Ndozvigamuchira ndozviona. Anditi ndizvo zvandinoda kuti zvikoshe kwamuri kuti muite mubatsiri. Anditi chinondikatlamadza ndechekuti iye wakati zvichiitika izvozvo munhu wakauya akazonditora vakauya iye akapfekera apa then akazouya nomumwe murume vachifamba nemotikari ende ndikakuudzai the story yomurume iyeye akavata naye zvinotozikamwa chero nekuchechi handimaona then akazouya murume uyo akandibata umwe akandidhonsa nehembe zvaitorwadza iku ndiri munhu airwara zvinhu zvakandishungurudza zvikurusa chero nanhasi ndiri kuzvibvunza kuti kumudzimai uyu ndiani nokuti ari kuramba achindishungurudzira upenyu hwangu chero kuti ndiri kumba anonetsana neni chero izvezvi ndiri apa pasekuru akutotora sekuru ngati iye ndiye wava sekuru kwandiri amhanya nemabhaketi ngati ndichandigwa nemvura mumusoro geza mishonga zvine order vari geza mishonga painotori noizi uri kuti nokutosikizwa nemashanu achiedza kuti saka muda kuti saka pamushonga muda kuti uye nadzimai yakautoye nasekuru mhofu ndinosununguka kana sekuru varivo vanondipa mushonga kana vakandipa mushonga ndinobatsirwa than kuti ndongoramba ndichiona munhu hani akandiitira zvinhu zvidavarengo nezvidavarengo ari iye zvofuti ndimanyira zvofuti aiwa sekuru auzvinzwa sekuru maandi mazvinzwa zvanhaa muteto waininika hanzida kuti mudzimai yangu andipe mushonga nekuti vari kuona maonero akatisiya nini saka chichemo chavo chatichitarisa chekuti kuti tizive kuti ari kupora mutetwa mudzimai wanenge ari padhuze hosha iri pana mutetwa yakakonekitwa pamwechete nemukadzi wake saka kuti nditi mukadzi uyu sekutaura kwavari kuita ini ndichaziva kuti zvinofamba sei pakati pavari two nokuti mutetwa kuti ati handichada mukadzi uyu pakagadzirwa dare rakakura rekuti vanofanira kuseparata saka inini Allah subhanahu wa ta'ala ndinovakumbira Mwari vanotauriwawo kana vari ndivo hazviiteka kuti Mwari vari kunamatwa uku vapatsanure vana vatu Mwari vari kunamatwa uku varwisanise uyu ari kugadzira kuti uyu neso rakauya akati sekuru pane fambire murume wangu andisiri kuda ndikazvigamuchira nhasi kuti mafambire mukadzi wangu haasi kuda anditi ndofunga ndakabvunza vese hapana asina exhibit ozi uyu ane exhibit yake uyu ane exhibit yake anditi mukoma Robi rega nditaure ndichiti kuvarume vese vakarwara kuti uzive kuti murume akupora ichocho vanhu vanofanira kuchinzwisisa kana madzimai anofanira kunzwisisa murume kana achirwara kana achirasika blade haanzoshuke nemudzimai anditi mukazoona murume akuziva kuti inini ndane 6 months ndinoita bonde nemudzimai alhamdulillah akupora mwandu munhu Allah subhanahu wa ta'ala because hakuna makambozwa hakuna ichocho ndochinonzi chisikwa 1 chakasikwa pakati ndosaka chakanzi china Adamu naEva anditi chinoita kuti baba vanzoti musana uyu wakuda chinonaka amai vazive kuti inini amai vakatoti alright pandakuenda baba vaiva nehosha mudumbu baba vane hosha chi vakataura namwene ikaita secret kanzi aiwa mumurora izvega zvikuita so ndiwe ende izvozvo vanhu vasazvitora kuita serious chinhu chemumba ndinotozvitendawo kuti inini manje ndini ndane nguva yokuti ndizive kuti uyu murume uyu kuramba kwake bedroom uyu mukadzi uyu kuramba akapfeka ovhorosi ndakanzwa kuti mumwe anokrosa so ati vanorara so dzimwe nguva ka iri galo remumwe uyu galo remumwe anoita so anopesana so iri galo rababa iri galo ramai saka ndinozviziva ndiri kuzvizwa saka mudare mumajeka saka kana tichitaura kuti vanorara so because uyu semunhu angachirwara asingarara nemukadzi wake ane fungiro yake yokuti aiwa zvinhu zvangu rongo rangu rakapakuliwa nemumwe saka isusu tichaita nguva yokuti tigadzirise ipapa handiti panapa tichambadise vanhu
zvakafanana nedaro ramambo kana mukaenda mambo lamambo mutasa kana mambo chiwishi kana mambo chero mambo wese anotaura kuti padare dare rapadisa even mukaenda kukoti kwamajistrate imi muvaridzi ndimunoenda muchiti hatichadanana majistrate chakukusa signature kuti vabvuma kurambana vabuditsa ubho hwakadai saka pamunanga isu tiri kuti hosha yavari kutaura iyoyi ndo yatauda kurapa asi zvakunzwika kuti amai vanga yakagadzirira kuti zvisina mapiritsi baba vaende kurwara kwaanogona ndipa mimba ani baba achiendataura naamwene saka kuronga kuti vakaronga handiti ende isusu tiri kuSouth Africa ana atete vekusouth Africa vakataura kuti sekuru ende munoita kuti murape mudzimai nemurora wedu tinomuda saka inini manje ndozovanika chidza chapola pavaenda asangana mudzimai wedu paita kuti mukomana yaramba zvaifamba sei alhamdulillah kuna dariro ini ndiri kutoti muchato uyu vana ava vacha zvatoziva mukoma ropi vakapora vachavambarawo sangano rokoraura ndiroko rechechi ndofunga tatakatagara tataura vakapora vachavambarawo sangano richakura pastor alhamdulillah my pastor ushingi iwoyo wokuti Jobu akasangana nemarwadzo amusati masangana nemarwadzo anditi zvigamuchirei kuti Jobu akasangana ichi nemarwadzo Jobu mburi yake ikaparara yese ngirozi yaAllah subhanahu wa ta'ala Jibrahilu wazwisisa takutora pachiislamu ngirozi yaMwari Jibrahilu ndiyo yakasvika zvikanzi iwe muranda washe wakabira nei zvikanzi takabira naMwari zvikanzi tarira woni zvinhu zvako zvese zvakapera tiukamwera kwakawanda zvikanzi aiwa iwe muromo wako uyu uchenjere nokuti Mwari haadi munhu anovazvidza ya Allah subhanahu wa ta'ala saka kana mukafungidza kuti munotaura bhaibheri kana tichii ini ndinera kuQur'ani ndinokatorichinja mhando nemhando kutaura kuti bhuku rinonzi Qur'ani rinokutaura chii but chamuri kunamatira ndechamaikumbira naprofeti kana iwo wakaona kuti profeti havana simba rekuda kukunamatira kwahiyo zvinamatire nekuti Mwari pavakakupa kuti utizwe naprofeti akazviona kuti simba raunaro rikuru kubva kune kwavari saka hapana chaunorwadziwa nacho iti Allah subhanahu wa ta'ala ndiwedzerei makomborero ndigone kukunamatai ndakazvibirira alhamdulillah imi hazvina kuti tikakupa makwenzi ukapora kana mese mukapora pabvati ndatisiya ichichi andina kudaro wallahi ndatiporai muite zvinhu zvenyu porai muendere mberi nesangano porai munamate Mwari vanoremekedzwa Allah subhanahu wa ta'ala vanoda nyasha dzakadaro vanondibvunza vakawanda tisangachapona muchitoro cha Allah hakuna mushonga hakuna n'anga but tateguru edu yaienda pasi pemuti unoti tateguru tinokumbira tawarara pasi pemuchakata kana pakati pemudowa tiri kukumbira chekudya mvura tisvitsiraiwo kuda musika vanhu ndiye kudarika wakari saka kupona kwenyu kunoda musika vanhu marwara muri muchechi mukarambwa muri muchechi ndokudako kuti kune zvikonzero kumusha kwenyu hakuna dhimoni makasangana naro kuti profeti vainamata vachirudzii ngirozi yavo nengirozi yenyu zvikaramba kulinga anditi ndasuno amai baba as a prophet anditi vanokone kuchirarwa nemaspiritual husband that's why vari kutaura kuti ari kuhurawo iwewo vakumubvunza kuti tikuhura nani uzotsamwirei hapana chaunotsamwira because is a spiritual man dhimoni riri kuya rorara newe angarege kutsamwa unofunga kuti murume wokupi kuti murume akaita 6 months asikana nemukadzi wake akarara so akafukidzira kuti saka kudya kuye kwakamira sei musi waanosiyiwa nedhimoni anobva aona afanike ndiguya akakufanira musi uyu arara newe anobva abuka ikoko ende hasha idzodzo dzitsvage chimbozvibvunza kuti saka kana vairara newe pamwedzi ka 2 ka 3 saka paacha 6 months apa chii ko iwewe wacho unoziziva here kuti murume kana anyatsa kunzwa shungu period iyo haione anongopinda akadaro zvokutoona kuprepekita uko azokana makondomu iwayo haana basa anongotuwina nokuti anenge achida chaari kuda ari kuda nyama iyoyo anozota kupepura kuti apedza
kuti daimiona zvabaita hakunogezeka zvinouraya zvinokwadza musana izvo anenge achingoti ehoi asi anyase azorora saka aiwa tazvizwisisa tichagadhisa chagara pasi tichalonga dare rekuti anana baba vamwe akarwara stereki mopota muchiwana rumbi yokuti muchirapirwa muri ikoko kwakanaka kusina tsaona muchingouya kuno kuti chizoziva kuti tiri kudya tokuita sei regai ndigadzirise pasi ndatenda ndiri kuti chikurudzikawo neniwo izvozvi ndikakudza ndakabuda nezuro ndikafamba ndinuyo ndakananga uko then handaona kuti nzvimbo iyi ine mavhu yakanaka ndakangozvana ndakutonamata ababa vari kumusoro kudenga sista renyu ridini ushe huuye pasino kudenga asi pamunonamata muri kudimbonamata kuti pasta amini mwari chingitidzai mudzimai wangu mhuri yangu yamakandipa ndinoida muri kumboita here munamata iyoyo ndoda kutaura chokwadi pamberi pamwari mukadzi uyu ndakaedza nepandinogona napo kunamata zvino ndinoona kuti kana uchinamatira munhu kunoda kuti unamatire munhu waunai pamweya kana kuri kuti uchimunamatira uchiona kuti alright pakanaka ansa yangu hamuna kuzondipa zvamwa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.